Buda panze. Mumwe musi murume wangu anga asiri kuenda kubasa. But asana ndini vana vangu ava vari 3 years. Uyu mudiki anga ari muchechi. Ndine ah vari mashamwari angu. But asara vatanga doti katawandidini. Yes. Zvinotadza kana kubikira vanhu. Ndopakablame ava nemurume wangu. Kuti shamwari wenyu ngaugumire nhasi. Muri pfambi, mune murume? Matukwa muti muri chii? Ndiri pambi. Matukwa nani? Namai ava nababa ava. Usiku. Kwa Ava hanzi ndivoposti wangu. Wei, upfambi wacho. Ava murume wenyu ndeu. Ava. Ko murume wemwari asiri murume wemunhu anototi chichii nhai amai? Wanzwa kutaura mai? Makadii pfambi? Kambwe. Nangu kutodza kuvaziva 'cause zvakaitika isi takavaka imba yedu. Tavaka imba yedu, patakavakira imba vakabva vata musi wekutanga wabva vauya 'cause ivo imba vese ava nditi vakatovaka imba yekudhara inisa ndatomborohwa wangu vakatoisa mupanda. Vakatoisa mupanda kudhara kana ndavakira vaisa mupanda wauri apa ndichigedha uri ino ndavakira imba yangu sedu wangu nemasora. Ndakatopinda busy kubhadhara majusa. Vakabva vauya kumba pataigara pamubamudini wangu vati, "Imimi ndaona mukuvakira imba yenyu yakatarisa uku, saka imimi yadhi yenyu yangu inini inopinda kumusaurira kwanga ndakaita se ndakasaura." Andati chi alright. Saka muridzi aikumbogara ipapo kudhara mwatataura naye akati chi vakai yadhi ndeyangu. Patapedza kuvaka, tapedza kuvaka, kwabva kwauya mumwe murume anonzi Matsotso anoshanda kwaanoshanda maine hanzvadzi yangu. Akauya akadhakwa, vatanga kupopotedzana nemurume wangu. Vasvika pakutora badza achida kurova murume wangu, baba ava vanhu vabva vabora mupanda wavo vachisvika vachinobata murume wangu nemurume uyo vaita se vairovana murume uyo. Zvitanzi mufimu yechakaita mari iripo patsvaki if you Murume uyo abva apwanya windo rangu, apwanya windo rangu. Murume wangu ndopakabva aenda kupolisi. Achibva kupolisi murume wangu tobva abva asvikobva agara agara, but murume uyo akapwanya windo akataura kuti Munogara tikuda asio zvamukutaura. Tati ava ndakanzi muri huri. Ndopanyaya ndopatikuda. Kutaura isusu munhu atakanesana naye haisi atinobvira amboshadana saka ndozvatitsanangura ka takashaudana nemurume iye ndomunhu watikashaudana naye. Ndivamakati huri. Aiwa. Haana kuita zvehure. Ngozi ndiyakauya pamba. Pamusoro imamba. Inini amai ava vakatanga kushaudha kuseni ndichienda kubasa vachituka nemurume Aiwa wavo tizi. kuti uri hure uri kuchengetesa mwana murume mwana asina. Ah, ina ndinezi Ini bvunza. ndikabva ndabuda ndikaenda Ndizi kubasa kuti amari handina kudaira. Ndaenda kubasa handina kudaira, ndobva vazosara vakasheedza murume wangu kuti munoziva here kuti mukadzi wenyu ihure. Akaredza murume wenyu ndiani? Ava mai ava. Vapi? Ivava vari ava. Murume wenyu aripo. Ava vari ava. Makaredzwa here baba? Hongu. Maamba kwai makadedza. Murume wanhu haana kumbomudedza. Murume waipfuura kumba kwangu ndaigara pane road, aipfuura nepamba pandaigara. Murume wobva atoda kubvunza nyaya because mashaudhiro ataita nemurume uyu handiti murume ape kutanga kukazembe mumwe. Saka inini mashoko andikabudisa ndikati majera kupasa dzimba dzevaridzi, mauya kuzopaza imba yangu yemwana wenyu, makatopaza makatadza kutoyananisa mwana wenyu nemajera kuita zvisirizvo. Murume akabva uya achida kubvunza nyaya, atanga kunditsanangura ndikati izvezvi one kana mukadzi wenyu mapepa chechi anokanda mapambe mwana wake anokanda izvezvi vhidhio racho nditori naro randikatora. Mukadzi upi? Ah, vanokanda mapamba pamba ndine vana three vandinavo vanokambaira vanobata matsvina yeyi mazvimuriwo masadza. Ndinototora mavhidhiyo mukadzi wava ndinotovashedza ndandonidzurudzira mukadzi wava ah siyanai nazvo imi chingotore mavhidhiyo makaenda kwamambo munoita se noaratidza. Hatikuti ava ndimi murume wacho ava vakati kudiya. Amai ava, zvakaitika ndezvekuti ndaibva kwandaibva kunotora mukomana wandinoshanda naye basa. Vachibva vandidaidza mai ava vachibva vachiti, "Munoziva here kuti imimi mudzimai wenyu ari kuchengetesai mwana asiri wenyu? Ngazi mudzimai wenyu ari kunzi ari kuonekwa achiita chifamba achibva kubasa." Ndati, "O." Ndakabva ndabva pavari ndati, "Ah, mune ramangwana." Vanogona kundirambira amai ava pamashoko avanditaura nekuti ndivo vakatondidaidza. Ndikati mazuva ano nyika yatiri kurarama yamusoro kwawandisa. Ndakabva ndatora foni ndandarekodha ndada kudzokera kwaari. Chiita sekunge inini handina kuita sei kunzwisisa zvavangu vachiita sei. Takaita tinzwi. Zvavangu vachitaura. Itai tinzwi ndi ambuya makatepiwa. Makatepiwa. Ngaitinzwe. Vanhu ndozvavakuita mazuva ano. Apa tombonzwa pamaibva kunotora foni. Maibva kunotora foni ndoparinzira kumufamba. Mava makatokoneka. Ngoda mama odi. Akuna chinhu chirimo. Haina volume yakanyanya inotoisa panzeve. Eh? Inotoda panzeve haina inonetsa. Mai tikanga takunetseka manje. Ndiyo here kuti makati pane foni dzakawanda? Ambuya makapulani ku kakuri kuplana. Ukasvika pairi moifambisa ita kuti isvike. Basa hazvikushaikwa. Saka mbo ini kuramba buda timboita vamwe. Todi tomboita tomboita tombobatsira mambo mambodzokera munotsvaga kuti hapana chinhu kunzwikwa pari kunzwikwa kuti Panotora kataimu vachifamba vozosvika. Inopusha ikutaura. Aiwa. Hapana nyaya. Haya nziki. Tikaita zvekutsvaga zvekudai. Voice racho haritonzwiki kuti ndere munhu. Inyaya yemukomboni vanhu ava nyaya inotangira ipapo tisati ngavataure pavakanetsana nekuda kwekuti kuitira vari kungobuda nyaya dzacho dzekutaurira inyaya yemuganho yavakanetsana asi muridzi weuyu akazomboti auya ipapo. Ah, kuda munhu tirambe takabuda nyaya iri kunetsa uri kuda kutsvagirudza kutsvaga Ah, toisa pamberi kuti ine basa rei yatotara ndidzo mukomboni atoright asi mukomboni hamamubvumiri kutukana handiti uyu murume anenge akufunga kuti mukadzi anohura zvishuwa aone kufungigwa kuti anohura aone kamba chihuri makachiona kupi But inyaya timambo handiti ini pandakaona pakatanga nyaya handiti ava ndaitamba navo handiti mazuva atoenda bhawa chimwa doro murume wangu uyu akabuda panze mumwe musi murume wangu anga asiri kuenda kubasa but asana ndini vana vangu ava vari 3 years. Uyu mudiki anga ari mucheche. Ndine a ari mashamwari angu but asara vatamwa doro tikati wandidii. Yes. Tese. Zvinotadza kana kubikira vanhu. Ndopakablame ava nemurume wangu. Kuti shamwari wenyu ngaugumire nhasi. Nekuda kwedoro. Pamusoro wemama. Mudzidzi wangu azomundoro. Eh, ndakataura. Going. Amai ava pamusoro imama. Amai ava tatisingatambi navo. Ende nyangwe nanhasi hatitotambi navo. Ngokuti ta yovati ava. Handitotambi navo. Nekuti inini Kupa vakamwa doro vaimwa nani? ivo ndo Inini tanga tiripo vakatitevera. naamai ava tati tati Ndo vakatitevera. tiripo two. Ivava ndo vakazouya zoita wechi 3 hatitambi navo amai. Vautera iku. Pamba tatitomira pamba. Ndopataimira. Makamwirepi? Pamusoro wemamba ndinombomira pamba kuti ndamira pamba patete vangu ava panoloja muloja wavo basi pamba pavo panogara muloja wavo basi pamba paava kana paava ndikunyepa pamba patete vangu ava panoloja Makamwira bei? Pamusoro pamusoro mambo. ava ngwaripo vanotonoiza chonotoiziva Zvakaita ngoitoita pano. Ava indandisikwe nandinei nazvo asida kukudze chokwadi. Mukomboni panope ava asi mene mumangwe. Exactly. Vaitofara vachimwa doro. Kana vachitaura pari Tiri pavo. two ivo ndo Asi vakatitevera vakaita wechi three. Maimurira. Tanga tiri two neavo. Ivo ndo vakatozotitevera vakaita wechi three. Ende pamusoro wemambo ivo ndo vakatozouya futi ne- vakauya vakadarika Ndopavatoza kubikira vana. mambo pamusoro Varume ndopakatsamwa. ndimuudze murume wake zvanga asingazivi akadarika nepatati isusu tiri doro ini murume wangu anoziva kuti ava ndo shamwari yangu anditi nyange murume wavo anozviziva patinenge tiri kubhawa hazvinoti tinohura ava vanenge vane murume wavo inini nemurume wangu anditi musi wacho akatodarika mukadzi uyu ndobva aenda kugazebhu ndobva atova netu masupa akakauya akabata masupa ndokuti joina kwaakaita kunoti takamushedza kuti atimwe doro hatina kumushedzera plus chandikukumbira mambo ndechoti mutsurewo muvatsure vanhu ava ini hangu wedre kuti chihure ka ndototenda mwari nokuti ava ndo vakaronga nawe kwamambo inini zvekutaura zvavanonyatsoziva handina wandiyera ndakambopopotedzana nevanhu asi manje kana vakuda kutisvitsa nekusiriko ka ndinokumbirawo mambo nezita rajesu nokuti izvezvi mumba mangu handisi kutogarisana Usiriko vacho ndekupi? kurovana mambo ndozvandaitofunga Munongozungwa. nokuti izvezvi nemurume wangu hatisi kuwirirana ivo Munongozungwa. nemurume wavo vari kuwirirana ini nemurume wangu hatisi kuwirirana izvi saka ndozvishamisa sei Pane zvekutaura kwenu? Pachiredio. Vachitaura zvakataurwa. Ava vachitotaura vane dhupa. Vachitaura kuti vari kuonekwa vakamira murori here. Ndobva vanzi chindiudzai munhu wacho zvinonzi handimuzivi. Chimambo vai maidi. Kubuda muaudio yacho. Hanzi mukaisa bapetusi pakuona bapetusi. Siyai mamba dzangu. Vanhu ava vane nzeve dzinokasira kubata vati vakunzwa muchitaura. Pamusoro wemambo zvinhu zvavabvunza zvinhu izvozvo ndezvadhisemba zvetaura nababa. Zvakaitika December. Eh, ndozvinhu zvavabvunza vakaita mataura pataura zvedhisemba ah kana zvinhu zvari kutaura. Zvinhu zvakataurwa pamusoro imambo zvakati zvakaitika musi wa 4 May ndopavakazvitaura amai ava vachiti munhu wandinodanana naye ndakatanga kudanana naye last year December kusvika pari izvozvo. Inini munhu wacho ndiwarini uyo? Inangu pamusoro wemambo inini zvinhu zvitaura nababa ndikati ndizvodeza nezvadhisemba ndo zvakaita kuti inini murume wangu anisane nemukadzi wenyu kuti azoti mashamwari ngasiyane. Ava December vacho vavaitei? Padhisemba inyaya yekuti padhisemba avaita zvekuenda kubhawa ndo mazuva acho ekumwa doro. Ko zvechikomba? Ah. Ah, vati kwa murume wavo anoziva kuti vanomwa doro. Vanotenda vese. Isusu tinenge tiri Saka maitoudza murume zvinhu zvaanoziva kuti vanoenda kubhawa vese. Handiti? Chokwadi. Mune zvamakataura. Zvitaurei, because munhu anenge ari worried manje. Aiwa hapana. Ko maita nyaya nemurume wemunhu, muri mukadzi wemunhu, wenyu murume asipo. Iye vaka pamusoro imamo. Vaka iwo vakatotsauka waidoko. Mvunzo maandipindura iya imene kutaura story. Vakauya kumba saka ndakabva ndavapindura kuzongouya pamba pangu. Vakauya pamba pangu. Vakauya vachibvunza Eh, kuti chii? kuti ndakunzwe muchipopota pamusaka pevana. Kozi murume wandaishaudhana naye pamusaka pevana kuti wakapwanyira vana vako imba. Ini yangu aipwa. Ko saka pavakanga vachibvunza nyaya iyo ko yaya yakazopinda sei? Inyaya nyaya iyi murume akauya achipwanya imba. Akati inini ndanzwa tingutarisa kugarisana nana mai Maki pano. Kana vanondipupurirawo. Pamusoro yechangamire. Ndinofunga ndinoda kutaura chokwadi. Amai ava handisi ndakavatsvaga kuti ndinotsvaga zvekutaurwa. Asi umbowo makawa. Ndaitozvifambira ndichinotora munhu wandinoshanda naye. Pandakadarika neparodhi, rodhi iri pasaidhi pemba vavo. Ndopavakandidaidza vachindiudza chifambi chaamai ava. Saka ini ndakati kuudzwa bedzi nemashoko munhu mangwana anokurambira. Regai ndirekodi audio. Saka pandakadzokera kwavari ndakaita sekunge zvavandiudza pekutanga ndanga ndisina kuzvinzwa. Regai ndidzokeredze vanyatse kundiudza chaizvo chaizvo. Ini ndichitora audio. Bari pavaikutaurirai vaiti kwani mai ava vane mwana asiri wenyu muri kuchengetedzwa. Iye vakataura kuti mwana wari kuchengeta asi uyu. Pane mwana mudiki. Iye pane mwana ari ane 4 years. Kureva vane 4 years vachigara ipapo. Ah, vasati vasisa 4 years. Saka izvi zvakazviwana kupi? Tongoti chokwadi vane vazviwana kupi? Ini ndopandaida kuti vandijekesere pamberi pedare kuti vandizivise because pamweni mwana ane 4 years. Kureva kuti pa 4 years ndakachengeta mwana kureva kuti mari yangu yese yakarasika pamwe ndichengeta mwana asiri wangu. Pamwe amai ava vanenge vachiita zvavanenge vachiita nezveserenzi kasi ivo ndovane chokwadi. Saka ndaida kuti vataure pamberi pedare. Ngavataure. Kwanzi taurai ndozvavari kuda. Pamusoro pedare. Ini nangu kuti anzi mwana uyu ndinganzi ndingazi ndinganyima. Zvavana namai ava munhu wese wanetsana naye anotaura pamusoro penyaya wemwana iyeye. Zvavana pakanetsana nemumwe muzukuru wangu anonzi Nora. Yakanetsa yemwana iyeye futi. Kana baba avo futi anonzi Semwana iyeye. Mwana iyeye baba vanondipupurira mwana iyeye. So zvikanzi ndamutora. Pavanonetsana akatosiyana. Munhu akatosiyanawo neni vakanetsana nawo futi akabuda futi nyaya yemwana iyeye. Inini futi zvikanzi mwana iyeye futi. Pese munhu wanetsa naye ngonzi pamusoro pemwana iyeye. Makambonetsana nemumwe munhu akataura nezvemwana iyeye? Handisati ndambonetsana nemunhu achindibvunza nezvemwana iyeye. Kunze kwavo ivo ndivo vakataura. Ndiani munhu waida kwanzi baba vanovapupurira? Baba Ini mambo dzimwe nyaya hangu handingambodi nditaure dzimwe hangu asi ini ndangoti vanhu ava kutonetsana penzvimbo nzvimbo yavaka vakaita kupiwa neumwe munhu saka vanga vane pavaifanira kuti vanogumira pamuganhu zvodai vakatongowirirana dai pasina nyaya Pai pamunogara munogara purazi Komboni dzekusiwa nevarungu Ah, garisanai zvakanaka kai enda chinda munogarisana zvakanaka ndai munogarisana zvakanaka wekupaza wacho ari pa akapaza imba iva ndiani tori nemhosva Aripo. Polisi zvangu. Ya? Anonzi atwiwo matsotso. Aienda atori wrong. Because atopaza mahwindo pamberi pambarira mwana mwana kwakati. Vakatadza kumusunga. Asati amborigadzira. Vakatadza kumusunga mapurisa. Havambosunge vakatongotauriranwo zvikatongopera. Havakutadza because ini pandakaenda mambo vakatondiudza kuti iwo uri mwana mudiki pamwe mukomboni menyu imomo vanogona kukuramba iudza kuti hatikuziva ukatongoita zvekutongouya. Havatombosunge yakatopera nyaya izvozvo izvo rangu apa torina chinhu. But zvinhu zvikutoitika vanhu vanotogara izvezvi. Aida tsuro futi. Eh, but mimiwo manje siyai naye nenyaya dzekuvhundunura nyaya dziri mudzimba mevanhu muchiti pane mumwe munhu akambozvitaura moti rega ndizvitaure because kutaura makazvitaura but mamuchiti muchitemba kuti kune akambozvitaura hazvina kunaka because munopesanisa vanhu mune makupesanisa vanhu kugara inini chikumbiro changu ana mai navana baba oh, murume chamwari panogona kutenga pasina nyaya yekuti unganovengana nemukadzi madzimai hauvazivi kana vazogara ah, vanogona kuona pandakundikana kanditsvage zvinhu zvinopesanisa vanozviita vanhu ivavo Woziva kana une mwana wako wonzi nemunhu asi wako asingagari kumba kwako ah, zvinyaya kuteedzi mai ava vanoratidza kuti vakazvitaura saka munhu wavakatadzira ndevava Mukadzi wako uchavatrust, uchatotrust mukadzi wako. Une matoputsa imba yevanhu. Iyi nyaya iyi ndeanonzi machena. Munati mai. Anonzi makuru. Guwari vake. Siyai tsika iyo. Amai amukavabvunza vane munhu wakati akatovaudza kunyaya. Ndiani? Hamuchada kumutaura. Ayo akataura nyaya yemwana ari kunetsa ndiani akamboitaura? Kwamuri kuti vakanetsana vainetsana kuti chii? Kuti chii? Vainzi mwana adii? Kwanzi? Aitaura izvo ndiani? Ainetsana navo. Aiwa haati baba ava vanondipupurira. Vainetsana mai ava. Nora asi makanetsana. Pamusoro ine. Ini ndoda kubvunzawo kuti ndingangotanga kungonetsana nemunhu inini munhu wobva atondiudza kuti Mwana uyo haasi wababa ava zvinoitika. Hatitoziva nyaya. Ndingotanga kungotukana nemunhu. Chita vakanetsana sei? Vakanetsana sei? Ah, inyera vanhu pamusoro. Mazochindegera kuzvimbista zvinongwasa ngwasa twakundegera. Saka anana Nora vacho minu vanzi vaitombowirirana navo. Vachiwirirana navo anzi Nora vachatanga danana nababa. Ngumwa baba vemukadzi. Kwechi? Nora ichangodana nemumwe mukadzi. Alright. Nora. Adanani baba. Sakudzungudza. Hari kuona guva remukomboni. Guva riri kutenderera. Hapana zvekubuda zvechokwadi. Iyo chamwa unoita nezvei? Saka ndonotumba ndamunopa mai ava tepisa kutunazo kuvapuma hure mbudzi munovapa mbudzi makavapuma ndandika tikuirana ambuya mazvinzwa makaita zvinhu zvakashata munopisanisa vanhu munovapa mbudzi.